hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti vu nasi makabatire ko Zimbabwe icho kwadi muri ya Zimbabwe ndine nyaya dzandakabata dzandakapakatira dzimwe dzimwe nyaya muri ya Zimbabwe ndine nyaya ndinayo muri ya Zimbabwe yakaitika mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti rushinga yandiri kutaura iri kushinga ya baba vanove vatezora mukwasha anga achigara pamba mukwasha anga achigama pari pana tezora paakarora ndokubva apiwa imba ndokutogara kuwara pana tezora kusvikira bara aite mwana wake angatosvika pa 4 years asi mwana yakazoteka kurwara zvakazoitika ipapo zvandakasiya ndataura marimwe zino kuti vatezora vakaonekwa muzukuru achirwara ivo vachidya marutsi ari kurutswa nemuzukuru kutosvika pakuti handisati ndakuita muzukuru ita mamwe Baba Isabel hey right ndine nyaya yekudharwe ndio yemwana muri yeZimbabwe akanga achitamba bhora achibva arumwa nembwa dzikamudhonzera kusvika magum tree kusvika atofa ari mwana komana Zimbabwe zvimwe mutemo unoti pane zvinoda kuonekwa nevanhu handizivi kuti muchazokwanisa kuona pikiri nenzira dzipi kuvakuru kana vabvuma kuti rikwanise kusvika kwamuri mwana akasvika pakufa mwana anga akura sei mwana komana anga ari grade 3 hey anga ari egere anga pachitori nevamwe imbwa idzi padzakauya vamwe vakatiza so iye ndakasara kumashure ndokubva arumwa nembwa zikasvika pakumudhonzerwa magum trees vanhu vakatsvaga kusvika vatsvaka kusvika atozoonekwa ende vakataka kumuona vanhu nguva yakanzi mupurazi vakomana mwana asi kuonwa ngatikwanise kutsvaga tese vanhu vachivatava kutsvaga vamwe vakazongonzwa vanhu vakuita mhere vachichema vari magum tree ende rombo rakaipa ndiri mai vacho vanga vatuya kuno kuHarare kuzoona kuchibasa kwababa ende vatonzi nemwana ende motitengira bhegi mwana yanga totengerwa bhegi ya zvakaoma dzakawanda mhanya ipachano munozvionera mega nyaya dzamakabatirwa nababa Isabel paka rushinga sekurushinga chiri kuti kudini aisi maicentral Central. Andika. Yes. Icho kwadi muri Zimbabwe nyanzura kutaura pano nyaya yakamira sesi. Kune murume andi makore anokona kuita iwo 26 yekuberekwa. Hari mwana rume ndobva arora mukadzi wake. Arora mukadzi wake kudaro. Iye anobva mukati menzvimbo yerushinga imomo. Asi akaenda kunorora kune imwe nzvimbo iri distance yokuti pano kunonge pane 13 kilometers kubva kwakaberekwa iye achienda kumba kwakanorora. Aenda kunorora ikoko. Pamba paakarora pane vanhu vakakwana. Kitchen kana kuti kitchen nebedroom sine zviripo vamodaro so zvadaro murume uyu akabva atorora ndokubva ateka kugara kumba kwenda tezvana ndokubva mukadzi wakazvitakura aibva aita pamwiri aita pamwiri ndokubva bara mwana komana iko zvinotaura kuno kwatiri kuita ane 4 years dzekuberekwa murume uyo zvaanoita ndebasa rekuvaka asi achigara pamba pana tezvana anobuda kuseni achienda kunovaka mukadzi wake anobudawo zvakare vanoita garden rawo mukadzi anenge achienda kugarden baba anenge achienda kunoita sei kunovaka vese vakanonoka kudzoka vachibva vadzoka kumapasti 7 dzemanheru apo mwana akanga asara pamba chikonzero pana ambuyazve mwana pavakasvika amai vakanzi naamai vavo musanetsa mwana akarara chikonzero mwana uyu ari kuratidza kuti ari kurwara muviri wake wambenge uchipisa uyezve ambenge achiti musoro uyezve pane paatomborutsa zvikanzi saka dai mamutsa ndimuone timutekere mapirisi zvikanzi mapirisi ndamupa plus ndimushonga ndamupa inga munozviziva zvakare kuti sekuru wake panapa vanoita zvokurapa saka zvaaitwa zvokurapa zvitoripo nekuti vasekuru vanovatezvera pambapa ndikunobori alright mwana achibvarara vanhu vakaita zviya zvokunzi vakakundikana kusvika pakuona mwana uyu nekuti mwana ari kunzi regai mwana asorore ari kutaura nyaya iyi ndaambuya vemukwasha vari amai vemukadzi mukwasha vakundikana kuti aone mwana chikonzero shoko ranga rabva kuna ambuya vachibva vaenda kunorara kumapasti 5 dzekuseni kumapasti 4 dzekuseni ambuya kana kuti amai vemukadzi vakaenda kunonoka kubedroom yemukwasha nemudzimai wake zvikanzi ndakanichitigarei magadzirira kana manga makaronga mabasa risati mabasa ndoda kuti muende kuchipatara nemwana chikonzero mwana ari kuratidza kuti ari kuendera mberi nokuita sei nokurwara right mukwasha akataka kungozunzwa nemukadzi wake manzosaura amai mukwasha airamba kumuka sokureva kwavo ndiri madime kutaura kusvikira kumapasti 6 akanzi ko muri kuramba makarara sei mwana achinzi ari kurwara zvikanzi ndine hope dzendarota ndati hongu ichikwa kuti mwana wangu ari kurwara ende mwana wangu pairwara kubva nezuro zvaiitwa nevenyika zvakasari zvaguma vanga vachiri paprocess yekuita zvinhu zvavo saka hope dzendazorona zvirandizo mwana wangu anofanira kutsvagirwa mubatsiri but anzi achanditsvagira mubatsiri ni ndamai vangu kurati mukwasha akati ndichafonera mai vangu nyakubereka ndo vachanditsvagira mubatsiri anobatsira mwana wangu ndo zvandarota kuhope apo mukwasha ari kugara pamba pani patezvara okay right mukwasha achibvaudza akati kuchipatara ndatorota kuti mwanangu akaenda kuchipatara asi kudzoka
anofa. Asi ndanzichiudza amai vako ndikati amai vari kure zvikanzi vafonere, shandisa imwe nzira inoshandisirwa munhu ari kure kuti amai vako uvaudze kuti mwana wangu ari kurwara, asi nditsvagirei mubatsiri. Mubatsiri wachapiwa namai vako iyeye ndiye acharapa munhu uyu. Ndobva afonera mai vake. But paakataura nyaya iyi, vana Tezorana naMbuya vakaratidza kuti asiga vasina kufara, kuti tati mwana ngaende kuchipatara. Mashoko aari kutaura ekuti amaudzwa kuhope, vachiita sekunonzi iwo kana kuri kuti ari kurota kuhope. Zvii zvakarota kuhope zviso zvasati atiudza pano. Vakaita senge vaneta. Mukosha achibva afonera mai vake, foni iri palauti, aine mukadzi wake mumba. Zvikanzi mwana ari kurwara. Zvikanzi alright. Wati waita zvikanzi ndatina rota. Yeti amai ava ndigodobori zvakara amai vemukomana uyu vemukwasha. Uko baba vemuroora ndigodobori zvakara. Ari pakati pana godobori. Ndobva afonera achibva anzi alright, rega ndikubatsira mubatsiri uyu. Kana usina mari ndikusendere mari, nokuti ndiri kuona zvinhu zvina kumira mushe ndaamai vemukwasha. Muzukuru wangu anogona kungofa, foni iri palauti. Ndobva apiwa mukwasha. Munhu wakapiwa akabva ati ndinoda mota inozonditora, zvikanzi tsvagai mota ikoko, mari ndinayo. Ndobva atakurwa. Munhu achisvika ndobva anosuma vaTezorana naMbuya, achibva audza mudzimai wake ndiye akanosuma baba vake namai vake kuti pane munhu auya achasvika pano kuti abatsire mwana. vaTezorana zvikanzi munhu rudzii, zvikanzi in'anga. Zvikanzi izvo navaTezorana, ini ndinoona mata papa pangu hapasvike n'anga. Asi baba ndigodobori. Asi zuva iri vakati ndiri munamati papa pangu hapasvike n'anga. Zvikanzi nemukwasha zvichauya kumashure tichazozviona. Kana pano pasingasviki n'anga, mwana harambe kubatsirirwa chero muroti kana musango. Iko zvino zvega timbotora mwana tibude naye kunze aende kunobatsirwa. Kwanzi vakabuda payati kubva pagedhi kusvika pavaibatsira mwana. Chavakaitira kuti vaende padhuze venyaya yekunze, vanogona tiri kunze mazimbe emoto, tiri kudawo sauti, tiri kudawo mvura, zvinobatsira vazo vanhu zvakawanda zvinogara mumba. Vakaenda about 27 meters kubva pagedhi repamba kuenda pavaibatsira. Iri nyaya yekuti vari kuda kuona pamba, zvekuti kana kukanzi tipei chakati kana chiri pamba, mukadzi anomhanya achira pai pamba achibva atanga kubatsira. Atanga kubatsira ipapo, ende chokwadi kwakanzi izvo ndiri kudawo sauti. Mukadzi akamhanya akanzwira sauti achibva adzoka mwana ndokurongerwa mvura, ndobva aisa zvakaiswa achibva apiwa mvura. Apiwa mvura mwana achibva amwa achibva atanga kurutsa. Atanga kurutsa zvikanzi nditsvagiraiwo mechisa, ndoda kuvesa moto apa. Achibva avesa moto, mwana akarutsa. Achiti akarutsa akabva aiswa musoro mublanketi, ndobva mavesirwa mushonga pamarasha, muchibva maita hutsi. Saka mwana ainzi wakada kurutsa, budisa musoro panze, worutsa wodzokera mukati. Nguva iyoyo mwana ari mukati mekurutsa musoro uri mublanketi, vaTezorana vakauya vachimhanya. Saka akanzi iye taura, aitaura mubatsiri achiti kune mwana ari kuita zvipa mwana, ndiri kukumbirawo kuti uregerere mwana. Dai zvaigona zvibate kwauri kana kubata kuna ari pedyo newe. Mwana achirutsa. VaTezorana vakasvika vanhu vasingambooni kuti vabva kupi, vachimhanya vakabata hembe mumaoko. Vakangoonekwa pari kurutsira mwana vape, ndo paari kukasva vari vachidya marutsi. Vakabvisa hembe. Mwana wava mwanasikana anove ndiye mwana womurudzi wemwana ari kurwarei, achibva tanga kudhonza baba kachivabvisa ipapa. Baba vakasundidzira mwana akadonhera uko kusvikira vakasha marutsi ose anga aripo ipapo. Mwana achibva aburitsirwa mublanketi kwakuti kumuzukuru, naye muzukuru wandibikira, but zvawabika zvanga zvichinaka, but handina kuguta. Rutsa zvimwe, kwene kuti rutsa zvimwe, bika zvimwe. Mwanasikana achibva abva ipapa ndokumhanya kunoudza mai vake kuti mwana wangu ari kubatsirwako, but zviri kuita baba vamuzoona. Baba vakatobvisa hembe, vachinodzokerwa kwakona baba vatobvisa trouser, vasari kuoneka shoti, vachitenderera vachiti ndinoda kubikirwa nemuzukuru wangu. Muzukuru wangu zvaanobika zvinoita sei? Zvinonaka. Vachibva vazobata mwana zvikanzi saka uyai nemwana kupi? Kumba. Dzimwe dzenguva makauya nemwana kumba namai vachona vachabvuma kuya kupi? Kuya kumba. Baba vachibva varamba kuya kumba. So vanga vakuchema vachiti ivo izvozvi muzukuru wangu handichakwanisi kuti ndiuye kumba, chikonzero muzukuru wangu akuda kundiuraya. Tiri kunze kuti akandibikira, asi izvo zvada kundiuraya, but muzukuru wari kutaura kuti anondiuraya ane 4 years, mwana mudiki. So mubatsiri achibva ati ndipei mwana ndiende naye.
so nyaya yakanetsa ndiye kuti vanakomana vevamwe babava dzinova anzvadzi dzemwanasikana ane mwana ari kurwara dzakabva dzadanwa naamai vari kumabasa kwanga ari kuti uyai kuno kumaone zviri kuitika mwana wasisi wenyu anga achirwara but paashedzwa kuti abatsirike ndo patanga baba venyu kurwara but baba uri kutonzi vatosvika marutsi emwana uyu saka mwana ari kuda kuenda nemubatsiri vanakomana vachibva vati ivo kuna sisi wavo vakutanga kurwisa sisi wavo ndiwo wadana munhu aita kuti baba vasaka kurwara nasikanzi papi manga muchidere kuti ndisarapise mwana mwana anga achirwara ende muri kuziva here baba chiri kurwarisa chii handizivi so mwanasikana nemurume wavo vachibva vatsigwa pamba nevamwe vana zvikanzi chibva panapa nemurume wako ndimakanganisa baba asi baba vakuti vapinde payadhi vari kuramba vanotoenda vachindonodya kunext door kune dzimwe hama vachiti pamba patinoda kupinda chikonzero muzukuru wangu arida kundiuraya but muzukuru uyu akabva pamba akabviswa pamba but vari kutoti ndiri kuona muzukuru ana sei ada kundiuraya saka amai anove ndiwo amai vemwanasikana nemwana uyu ndo vakazokwanisa kuenda kune mwanasikana uyu nemwana wake kwaakabatsirwa zvikanzi aiwa handidi kukuvanzirai baba pachavo vane chokuita nokurwara kwemwana but ndaikumbira ini kuti muudze vana venyu vari kuita noise nemwanasikana uyu hanzvadzi dzavo vachida nokukonzeresa ndaona pasina nguva ndichipedza kurapa mwana uyu pakati pevana ivavo zvanga zvada kuitwa kumuzukuru uyu zviri kuuya kuvana saka vana ava havasati vaita sei vakwanisa kuita vakamboti isusu regai timbofambawo tinzwe saka izvi zvitaura kuno kwatiri kuita baba vanogara kumba kwemunin'ina havasi kuenda pamba pavo vari kuti vakada kupinda pagedhi vari kuti muzukuru arida kundiuraya saka vanakomana vakati kumbofambawo mwanasikana ari kugara kwake kwakatotsvagirwa pokugara nemurume wake asi vabereki vemwanakomana aigara kumba natezvara vakati iwo hatizi kuuya ikoko chii chaimboita kuti iwo ude kugara kumba kwanatezvara takakuudza kangana kuti zera rako uri munhu akura uri munhu anoshanda anoshedzwa achivaka chii chaimboita kuti ugare kumba kwanatezvara iko zvinozvo mukwasha ndobari kuti ndiri kutozviona kuti sei ndaigara ikoko ndakuti senge ndiri kumuka izvezvi akutobengenuka saka tamirira kunzwa izvozvi kuti tinzwe kuti pavachaenderera mberi nekurapisa mwana avachaenderera mberi kukwasha kuti varapise chi baba vo vagonzwa kuti baba chii chavarwasa inenge yava but pari zvino mhuri yezimbabwe vatezvara vari kugara mumba kwemunin'ina mukadzi mukuwasha nemukadzi wake vakadzingwa pamba vanakomanawo zvakare vari kufamba kutsvaga kuti chiri kurwadza baba chii asi vagere vakadaro ndo payave nyaya yaitika mukati menzvimbo inonzi Rushinga asi vachiri kupfeka here hembe dzavo baba vantu vakapfekedzwa hembe vanobvisa hembe trouser vari kupfeka but hembe chaichai vari kuti havantondosingonzi paviri pavo iri kutovavava ende vantu vakagaragara vanenge vachivedzera stere muzukuru ichi konai muzukuru kundakutadzirei urida kundiurayirei izvozvi muzukuru ari kunzwa sei muzukuru kusino zvatori nani ari nani achiri kumubatsiri ari kumba kwamai vake mubatsiri ndani ndashuya parikugara chi parikugara mai vashona ende parikugara mai pamba peumwe munhu ari kubasa pavakanzi chigarai pa muchisanochengeta zvenyu muchitsvaga kuti muchazoita sei pakaipa irushinga 19 minutes past 10 ndo pafika nthawe pale manje muri kuti kudiniko kubva kurushinga sekuru vakamhanya vakatanga kudya marutse muzukuru vachichedzera kuti wabika zvinonaka bika zvimwe futa atisaenda guta baba Isabel tsudzurai Zimbabwe yamirira icho kwadi muri yezimbabwe ndiri mukati mekufamfadza nokutsudzura dziri kuitika matima nawo senyika ino paka ndofana kuruwa futi kaviri rikiti vo Harare chinoti kudii chemuharare baba Pati baba Isabel ndinoda kutaura ndakadzikama neunhu nyaya yakaitika mukati meguta reHarare kune musikana ane makore anokwana kuita 17 years dzekuberekwa 17 alright akaita mukomana wake mukomana ane 21 years dzekuberekwa underage kai underage amene munoziva mutemo ndiri kutaura hwakuse munhu right vadanana kudaro musikana akatora nguva yakareba nomukomana wake akagara pasi vakati ndikapedza kunyora tozoona zvekuita kuti ukwanisa kuninisa mberi nechikoro here takugara tese here kana ndiri kumba kwevabereki vangu but variwo mukomana ende vakagara kwenguva yakareba zvokuti vapinda mu3 years asi chavasina kugona kuita bonde vese kusangana right gore rinori iro unyoro hunouri mukomana vave mu3 months vaita bonde vese pa3 months is musikana anoti ndakaita bonde ndakasangana nemukomana wangu
baba mukomana vanotozviziva kuti inini nemwana wavo tinodanana mushure mekugara tichimbosangana ndine mwana wavo. Mushure mekuti mbosangana ndine mwana wavo vakatoti kwazisa ndine mwana wavo. Saka izvezvi pane mu3 months adarika izi ndo pakasangana mukomana uyu nemusikana wake, asi vambosimba kuti aiwa tichazotanga daita sei taroorana. Zvadaro baba pati inzwai, musikana uyu akaenda kumasports. Babava havashandiri mukati meguta reHarare, vanoshandira kunze kweguta reHarare. Mukati meguta reHarare makaitwa masports ezvikoro zvakasangana, right? Babava vanga vari muHarare, ndo kudhiraivha mota yavo vachidarika nenzvimbo yanga ine masports, kwete muyadhi yechikoro. Zvezvokuti pari kuitirwa masports, vana vechikoro vanobuda kunze vachinotenga zvinhu vachidzoka mukati. Musikana anoti ndanga ndakatopfeka hembe yemasports. So dzemahembe dzemasports munoziziva hadzisi kufamba nadzo, but ndedzemasports sokuti vanenge vachitamba netball dzinenge dzakangodaro daro. Ndobva vamuona chivamisa moto kanzi mwanangu uri kuno kumasports, zvikanzi baba muri kuno, kanzi zvikanzi pinda mota ndikutengera chikafu. Ndobva pinda mota. Mwana anoti ndaikundikana kugara mumotokari nokuda kwehembe dzandanga ndakapfeka. Tiri mukati mekufamba, kwanzi baba vakandikandira $100 pamakumbo angu vachiti mari iyi wozobatsirika, but havana kumisa mota, vakaramba chifamba. Vachibva vasvika panotengeswa chikafu, vachibva vati chirega ndinokutengera chikafu mwanangu, nokuti hembe dzawakapfeka hadziite kusvika kuvanhu. Mashoko ari kutaurwa nemusikana ndakutaura naye. Ivo pachavo vanoti vakazviona kuti hembe dzawakapfeka hadziti tupinde pavanhu, chisara wakagara mumota iwewe ndinokutengera mwechi chikafu, asi ivo vari kuti hembe hadziite, but vakagara naye mumota vari panext seat. Baba ava pavakaona mwanasikana uyu vakamuziva vakatomira vakati mwanangu, vakatoti baba makadii muri kunoku. Vaizviziva here kuti mwanasikana uyu anodanana nemwana wavo? Kwanzi kanokwana ka4 kana ka5 tichisangana ndine mwana wavo, zvokuti dzimwe dzenguva vaitonditi muroora. Asi havashandiri mukati meguta reHarare, vanouya apo neapo vatori nemba muHarare. Okay. Ende location inogara mwana uyu nababa ava imwe chete. Zvadaro kwanzi baba vachibva vati pane munhu wandoda kunoona apo, shamwari yangu. Then ndodzokera ndiri kusiya kupi? Kuchikoro. Ndobva vasvika vakapinda mune rimwe juraho, asi munhu vaitaura naye pafoni, vakatotaura naye paloud, vabva kunotenga chikafu vachitoti achitonzi nemunhu wewe, okay chienda apo unopaka ipapo, ndiri kuuya ipapo manje. Saka ndakatozvinzwawo kuti munhu ari kuti endai mupaka pakati, ndiri kuuya manje. Zvikanzi ndasvika pakati, zvikanzi paka ipapo, vachitaura nemunhu, mota ichibva yatopakwa. Imomo mandakapaka imomo ndo mandakabatsirwa nababa, vakandibatsira mumota. Asi chakandishamisa ndechekuti munhu vanga vakamirira haana kuzouya, vakangosera kuti ndakuenda wanonoka, isisiri paloud. Muri kuti baba vakabata mwanasikana pakuita sei? Vakamubata kuita bonde naye mumota chibharo. Mwanasikana haana kubvumirana nazvo. Mwana ari kuti haana kutaura mwana. 3 months dzapera zika, kubva zuva rakaita mwanasikana uyu bonde nemukomana wake nezuva rakazoita bonde nababa vemukomana uyu, pane musiyano we13 days, 2 weeks. Ndo pakasangana nevanhu ndokutanga kuenda kuchikoro. Achienda kuchikoro haana kutaura, ndokwaaikotsera achikotsera ari kuchikoro. Vakuchikoro maticha achibva adana mwana musikana uyu, baba abereke mwana, zvikanzi tiri kukumbira mumbotarisa mwana uyu, nokuti vamwe vachidzidza mwana uyu anenge achirara. Imbotarisai mwana uyu. Mwana ndokuiswa mukona, ndokuendesa kwatende kuti sei, hanzvadzi yake ikati haiwe usatijairire, uya kuroko nasi ndini tete wako. Ndobva ati zvese kuhanzvadzi yake, nyaya yakamira yakadai, ndadanana nemukomana wangu ndikazvichengeta nguva yakadai so, asi ndakazvikwanisa kuita sei kudaita bonde nemukomana wangu, ndaenda kunoona kumba kwake, ati uyazosini wandiwachira hembe chichi. Ndobva ndaenda musi wakati, mukabvunza mama kuti musi wandakandisipo ndakaita sei, ndakati ndikuenda kunoverenga nevamwe, ndobva ndakaenda kumba kwemukomana uyu. Asi baba vemukomana uyu musi wakati pakati wamasports taenda kwakati vakandibatawo zvakare. Inini pamwiri ndiri kuona ndipo nokuti ndatiwe ne3 months ndisingaendi kunguva yangu, asi handichazivi kuti pakati pevanhu vaviri ava ndiani muridzi wenyumba. Baba nemwana. Pakabatwa musikana uyu ari kumasports haana kutaura. Ende ari kuti iye kubva ipapo baba vakaita bonde nawo ka1, mwana wawo zvakare ari nawo bonde ka1.
angachite mwana komana sikana nemkomana wangu ndakanda kutoshika chikonzero ndaisaziva kuti ndoita sei nyaya ichibva taurwa mwana komana achibva mhanya kumapurisa pakabvanya kumapurisa vakabva vaenda pamba kunoudza mukadzi wababa ava kuti muri kuzviziva here zvataura mwana wenyu kuti mwana wenyu nemurume wenyu vese vakabata mwana wedu amai vachibva fonera murume wavo murume angasawe kumba kubva kubasa mwana komana ndozitora nemapurisa ndobva abatwa kutaura kuti kwatiri kuti amukomana ari pai ari mukwe mapurisa baba havachaushi baba nezuro ndopa vakazobatwa shoko rokunzi baba vamwa mushonga vari kubasa baba vanenge vari kudoko vanoshandira kupi vanoshandira kunze kweharare kupi vanoshandira kubhangeti mwana naamai vanogara muno muharare so vamwa mushonga ndopakanzi munhu amwa mushonga so amai havana kuti haana vachibva vanoti ndaikumbira kuti titaurirane kuvanhu vane mwana akamitiswa nokuti kumba kwangu zvinhu asina kumira mushe mwana akabatwa nemapurisa nenyaya iyoyo baba ndakataura nawo izvezvi ona ifoni ishi ndiri kutumirwa kuti baba vato atimitwa muchipatara vanzi vamwa mushonga nyaya ndobvaiswa kumapurisa baba ndikusvikirwa ari murwere muchipatara paka vapindire vakomana vepabandi chengetedza munhu ari pambedha chengetedzai munhu so baba vakatakurwa zvakare vakaiswa muchipatara chimwe chiri mukati meguta reharare asi vakachengetwa nemapurisa nokuti vane mhosva uyu urwere asi kuseri kweurwere vasati vaamurwere vane mhosva yavakapara saka mwana nababa vese vakabatwa nemhosva yokuti vakaita bonde nemwanasikana ane 17 years ari under age ari kufungira kuti izvezvo ane pamuviri pane 3 months ndiani aunza nyaya kunational FM amai vemwanasikana vati handichazivi zvokuita inini pachangu futi vakandinonokera ndinogona kufa shokubva kuna amai kuti inini vakandirenonokera ndinogona kufa handizivi kuti varidzi vemwana uyu vangataura nini matauriro api nokuti baba akuchisina mwana hakuna ndasara pamba ndega ini handiendi kubasa Zimbabwe muri kunzwa kachiri kubatanidza Harare nebhangeti achitevera achiramba baba mukadzi aishedzera kuti no inini shamari handira kukuramba asi zvauri zvachona vabereki vangu vari kuti ndogara kusvika rini iko zvinozvi ndiritori nevana vangani vatatu hauna kana chaukabvisa so vabereki vari kuti dai vaona zvokuitawo so iwo uneni handina kurambana asi ndatora kuti tive kumba kana une zvawaitawo ndichatsoka kupi kumba saka murume aitevera usiku but hanzvadzi dzemukadzi uyu dzanga dzisingadi mukomana ari murume ari kuno kuharare ndiye first born mufamily ishi so mukadzi uyu akabva ite pamuviri zvakare achigara pamba kuite kumba kwemurume pamuviri ipapo pakakonesa kunonzi pakuda kubva munhu nokutaka kubledha akamboita kunobatsirwa kumwe achiita mazuva achibledha so mukadzi uyu akazotakura kuendeswa kuhospital achibledha kusvika achindosarai munhu achibva afa kudaro akatovigwa kuchimanimani avigwa kuchimanimani ava vari kuno kundiwo baba vaishevedzera kuti nesimba rekuti kana vati mwana ngaadzoke kumba vamwe vadiki vese vachedzera kuti zvataurwa namudhara ndizvo zvataurwa namudhara saka anga akapa fainal nekuti decision ndiwo vari kuno kuava iko zvinozvi pane 7 months mukadzi uyu afa kudaro baba vari kuno kuharare vanonzi dzimwe dzenguva vanoonekwa vari paguva kuchimanimani vasina kuonekwa kuti vakauya rini vanogona kutotangirwa kuonekwa paguva ipapo vachitora nemabhegi avo then vazotora mabhegi vakubva paguva vachienda kumba asi pasina kwavakasvikira nezuro kaunti rini izvezvizvi guva iroro mukadziwo vakarivakira usiku vari 1 vanhu vachimuka kusini kwaedza vakatoona guva rakutopera kuvakirwa konai mukoma wai muchizviita mega pasina vamwe ndini baba dzimwe dzenguva ndinoona sekuti mamwe ndikati ngatisiye mari vamwe mazuva ano mari iri kunetsa saka kana ndaita chinhu chakafanana nechichi chinhu chakakosha nokuti kuita kwandachiita ndachiitira tese but vamwe vananga vane question mark so nyaradzo pa7 months is haina kuitwa nokuti mukoma vari kuti handisati ndataura dhete kuti kuitiwe nyaradzo so muridzi wemukadzi uyoyo ari kuti handina kurambana asi ndakanzi nditsvake mari konyaradzo yemudzimai vangu iriko rini ainzi wakafanana nemunhu asina kuroora atikuzive nekuti vanachakabvisa
uyai mutore hembe dzemwana wenyu right nyarara tichavatega sose zvaita na baba vari kunoku. So izvezvi manje baba vari kunzi vane 2 months vane imwe imba spare vana yokuti vanhu vakatanga kungochema vari mumba vachichema vari mumba asi vana ava vakaguma kutaura kuti tiri kuona tete kusvikira baba vatozokuna tete nemukadzi webamba vari kuona tete vanotooneka vakatogara but magariro vanenge vakaita dzimwe dzenguva vanogara kutogara vakapfeka sketi vasina top vasina kupfeka bra vakagara vasina heti kana chimwe chinhu vakatogara vachisvima musodzi vachichema vana votiza so paitiza vana pakutanga vabereki vaiti vakapinda vana chavaiona zvainetsa kuti vana zvavari kutaura ndizvo but mheremhere yaitwa nevana usiku yokutokwashura madhoo kuti mumba hamasi kugarika ende vaiti kuti vazive kuti mumba mapinda mbuya vauya tete vauya kwaimateka kuseka makudziya kuti hiti yakawandisa zvotanga kurasa mablanketi then vozora senge chiedza senge moto kuti vaona ndiani nditete kusvikira iko zvino zvibabava vaya kuti vakapinda mumba mwemwe vakuzoona but vanga vachivanza kuhama. So iko zvinozvi vatete ava vanga vakuchinjanisa dzimba vanga vasingaoneki muimba yevana chete vaitooneka dzimwe dzenguva vakagara pamubhedha mumba mehanzvadzi yavo ndokutaka kuvanza munhu akazoita kuti zvibude muroora mukadzi wemurume uyu akati tinosvika kupi ndokuenda kune imwe hama ndokuita sengari kurumira rikazivise ndauya ndichikoda kukuzivisai handizivi semukomonya singari kuti kukuudzai kumba hakusi kugarikako vana nesu tese hakusi kurara kana zuva ratovira totoshaya kuti toita sei nokuti hondo yedu ndikatanga ndo zviri kuitika kusvikira mukadzi nemurume vanetsana pamba mukadzi ati aiwa nyaya ndoiendesa kusvika hakuna mumba kana kuma4 kuseni kwakunya zvichinzi vakomana mumba umu ndo munhu tichisvika nelonzi munhu ari mumba akagara ndo maari vanhu vachipinda vachibuda vamwe vachiti ndamuona vamwe vachiti inini handamumuona but mumwe akapinda kuti ndamuona wakapinda but family manje yababa kune vana vakaberekwa nababa ava vese vaiona but vamwe vaiti vakapinda tu vamwe chete pavanhu vasvika kuma 20 something ndo vamwe vaiti hatina kuona but vamwe isazvo vaitese taona. So pane vakapedzera chipinda vachiti isu hatisi kuona chinhu. So inini ndaida kuzama kutora nhamba yevanhu veukama vari kupinda kuti vanogara pano ndevapi vasingagara pano apa ndevapi vanotaura zviri kuitika mukati nokuda kwokuti vanogara pano here kuti havagari pano ndevapi. Vana vepo havana kuvanza vakati ndo zvatiri kuona asi baba vanofanira kunge vachiziva zviri kuitika panapa nhasi dzimwe hama hadziende baba vasati vatora chokwadi vaita senge varoda kumutsa Luis vana vepamba chaipo tikati so inini mukoma kd mumba makasara musina vanhu vese vabuda panzi saka ndaiye munhu aida kuzvionera kuti ndipinde but handidi kureva nhema ndaitikana tichipinda tinogona kupinda tiripo 5 6 7 neukama. Saka takati isusu munhu akapedzera kupinda achiti iko zvo zvatisi kuona munhu kuchibva kapinda muzikanzi aiwa varimo vakagara. So indasvika padhoo mumba hamuna vanhu sandikakwanisa kunzwa kukosora kuti munhu aita sei akosora ina hanguwa handina kupinda asi makanzokukosora kukosora ndo pandakadzokera ipapo kukosora ndo pandadzoka vachindipinda ndikati ini hangu ndikuti sei handikwanisi kupinda muri yeZimbabwe apo changori chiviri changu chana kuti bhati handina kupinda chandakanzwa kukosora zvikanzi nevamwe mumba umu mutorina munhu bosho kana wanzi kukosora saka ndandakamutarisa ndinorwadziwa baba vaitozikira vaine upfumi hwanga inawo but iko zvinozowadzikira. So kumudziro kwavakapinda pamba vaitori munhu arida kutanga zvakare kumushandise but zvavakapiwa zvechekuti vamushandise vakakona kuzvishandisa tobva muuraya ende paakafa muite ende munhu ari kunzi aiwa munhu aifanira kuita senge munhu akadzungera munhu anorova nenjere but zvavakaita zvakakonzera kuti afe hapana kuzomuita kudaro. So kufa kwake akafa nechigombo that's why akuwanika mubamani zvinhu zvandiri kutaura izvi aizvitaura nemurume wake nezuro ndobva tatoita sei ndobva ndavapa dzimwe nhamba dzekuti izvo zvatinoziva munhu ane nhamba dzandakavapa mhuri yeZimbabwe munhu akaenda kunoita nyaya yekumabvuku right yemurume akapinza mukadzi girlfriend mukadzi aenda kumwelezi kumanyaradzo mukadzi aenda kupamba pakasara paine vana baba vakasara vakapinda girlfriend vana vakafonera mai vakadzoka nyaya dzisati yaitwa vakasvika mumba vakarongana negirlfriend amai yepamba vakarohwa murume achienda kubasa mangwana makuseni mukadzi akasara achisungirira mumba right
kana muchiziva mhuri yezimbabwe imba yacho yakazonetsa nokuti izvo mukadzi aionekwa achibuda mubedroom akatakura bhegi achidarika nemudining nevana vachitozviona kuti mai vakafa avo vari kudarika avo tv yavaiona ikasimudzwa ikandoroverwa pasi. Yes, makaitaura nyaya. Imba yakamuka yakazorwa chimbuzi. Dori mukati murume paakabuda achienda kunoudza munin'ina wake kuti kumba hakusi kugarika, ndiri kuona mai guru vako. Pavakasvika vachinovhura dhoo remubedroom ndokuona makaitwa chimbuzi vachibva vatiza. Mangwana pavakadzokera vakaona chimbuzi chakazorerwa mudhuri wese. Mubatsiri akazoenda ikoko ndiye wandakavapa nhamba, ndiye akasvika nezuro kurugare. Akakwanisa here kubatsira mhuri iyi nedambudziko ravakatarisana naro. Right, mhuri yeZimbabwe nyaya iyi yakubatsirwa haina kubatsirwa usiku. Yakabatsirwa kuma past 5 to 6 dzemanheru. Right. Kana pane kuma kurugare vanoziva pamba opakapotika mazibhesasi erumu iyoyo. Right. But ndikukumbira kuti baba imimi mudzokere kune mumwe nyaya kuti haisi yekuri ndiye parugare. Mataura imimi kuti baba ava vane vana vaiona tete kusvikira ivo vazotanga kakuona mushakabvu vachionekwa vakagara paguva kuchimani right ihanzvadzi yasisi vakashaya. Yes, budisa nezuro. But mushonga uya manje unokonzeresa uya zvinoita kuti munhu yazodzoka zvakare unofanira kuti ubvise wogonzererwa. Chikonzero ndiwo wakakonzeresa kuzofa kwemunhu uyu. Ende iye angasina aim yekuuraya munhu. Ane zvaida kungoita munhu chete. Kana kuri kupengesa basa rake ichifamba, kana kuri kuita urombe basa rake ichifamba. But akakanganisa kusvikira munhu afa. Yeah. So munhu akafa nechigombo anotonzi akatofa akutoziva kuti munhu akundiuraya panapa ndiani? Ihanzvadzi yako. Pakaipa a minute past 11 o'clock National FM Radio Baba Isabel Boshongora Washington Marimira na Kanyemba Bonzo. Hello pa National FM. Hello Kanyemba. Makadiko. Wanosa wari boma mukase. Tamuka zvakanaka mainosa. Aiwa, sekuru avo vakagoneka. Pamberi nevabatsiri. Ko sekuru vakatadzeiko? Sekuru ndakanga vatavhiringa mwana wemwana kava muna kuona zvakaita kuti ndivo vakavhiringa. Munofunga kuti sekuru pane zvavakaita pamuzukuru? Ndosaka vairamba kuti mubatsiri auye vachanzwa kunamata. Vakatanga kunamata aivaita zvekugudubudu pecha. Unosanganisa ka? Vachisanganisa chicha vanosanganisa. Baba Isabel vanosanganisa chivanhu Hayi baba Isabel vasanganisa. Mainosa. Zvese ndizvodenga ka. Vakagonekwa kutaura chokwadi ndatozoparira kuti amai havana kuenda kutadhibwe murume wavo. Amai vanga kaenda futi kutadhibwe murume wavo taivaita mazasiki vese. Iye mukwasha wapidze kugara pamba paatizvara unoshandisirwa mwana wako. Ya, pakaipa. So manje ko ava vamwe vana vari kupaka mhosva mwanasikana uyu kuti sei murume wako azoshedza mubatsiri. Vanopenga avo dai mwana wacho afa ipo paarikana kubata iyi. Ngazvingomubata kuti vaone kuti baba wavo vanoroya. Musadaro Mainosa. Aiwa inini ndinorwadziwa nevanhu vanoshandisa pamwana nepoeza anga atadzei. Ya, pakaipa. Vanhu vasadaro kani KB. Hey,